let me tell you something. This guy is going to cash. You know what? He's supposed to sponsor Aries. He's supposed to own Aries. But I don't know. Andina mari. We need about $700. Amaya ndo mari okuingwini. We need about $700. Taurira kamomzi wako tipiwe $700 sivhu. Kweyo mdhara wangu. Ando supply sound katotanga business. Aiwa, mdhara yoripo kayo. Yoripo mdhara yoga. You've got the power, you've got the energy. Aiwa, ndine equipment cheti. Zita. Toshandisa Zita. Tipiwa kamari kana momzi. So it's all about Mad Minox. Am I lying? See what's on there on Mad Minox. Canada music Minos Babu. The late Jabiriat Agafa. Last standing member is Mad Minox and Faresh Shamal only. Do I just say about music? But you have a business and you work. I have business to go. Because you've got the brains. Got everything, you got the crowd. But you are married and a mom's. Mom's a woman deeper, but you've done it. She told her now, mom's with the dear man. Says, you what's the profit? The something. Sound system. Sound system. Cash. You're a cash. I need some cash. Ure cash. Next investor, Unemari. Andina. Marinipo. Mwana disciples wapana Jesu. Mwana disciples wapana Jesu. Disciples chicho. Disciples. Awarapo. It's not yapapalayo bana kawanda. Wana kawanda ndio bachifapalayo. But this is kuchemo sembari natumo kwa fare shamara botoro zakaita kwakaende kuku bana ntoro chemo chake. Yo tasaudaita minutes. Kanoda business name ikapiwa kamarina moms. Moms arokwaza pa cash. Chivataurira vachaiona ka video. Moms achaiona. Chakaona zvawo. But you've got the brain. Kandine brain katenti ma partners. To the business partners. Asupuramba. Chikumbira kamarina moms tono di pandosvika uko. Wakandira ka video. Vapeka statement. Seguro. Bwana chikiti. Uya anogara anoona na moms. Achipa muno muZimbabwe. Andakana ku London. Hawa anjaenda London. Why? Vanondoona pa Facebook. Ndakaona ma comments kamusuru. Vanondoona pa Facebook. Right. So ndakaona ma comments ka. Ndara Minox. Bamninika. Sezari bamninika. Must provide to do something Zimbabwe. Na mother wacho katobva taita ka business. Inine chimoko chichu. Teta business. Mwana osala achirana kakuno. Saka pane zvakaita. Kazalongede shina patura ndara Tangai. Go the prince. Muna akangwarisa. Saka uchitaura kuti pakudiwa mari kuti start a business. Right. Kuchita ke business to about $2,000. Indobisa 2,000 wobisa 1,000. Exactly. That's business. Chikumbira mari yako zvakanaka. Ndikumbira kuti muzotipo vari kumhiri kwemakungwa overseas day. Ani. Mother. Chikumbira kuti mutipo 1,000. Matipo 1,000. Dara chaprovide another 1,000. And then we'll start another business. Business rate. Pa. Oh. Ndichavaratidza. Chivamhoresa. Mother, I love you. Shete. Kwewa mhoresa here. Sister. Diripo. Mandona were. Diripo boys. Dara so roga rakoti uwezera. Anana sendi. Wedeka show tipo picture maru. Show. Wedeka one show. Only one show. And ndina mari mama ndango yapana zvandukuita. Aiwa, you know what I'm done? Show tapita tamna December. Tikata show mna kati next Friday. Kunatambira. Kunesho. Kunana Fantan. Movie muchi started. Kumakata madoro say power. Aiwa, inandisida kuti zvimashow nandida zvimashow. And unfana ungoita I'm not a common guy. Yeah, big man. And did you do zvimashow pane zvikuiti. Alright. Seguro. Ndara akauya. Sezvakauya ndara. Show yende. But chadu kumbirisa chini one. We need a show next week Friday. And I'm going to wonder what you go Chill Sport records. Show you go Chill Sport.
hapana ndine vanhu vacho ka vatavaritariri wevi hapana hapana isusu kuita makore uchiridza zvino kuti zvako zviri kuita aiwa hapana isusu musapedza kunyasira imba chaizvo chaizvo vanoimba kanesireng kazvibuda aiwa pane zvimwe zvichidhara manje vhidhiyo chaonekana namai venyu kamuchingotaura zvina nebasa rese pane zvimwe zvinhu zvakaipa zviri kuitwa nevamwe vanhu muzimbabwe vari kuimba zvina brain vaimbe zvine brain tisateerera mudhara minox achiimba zvine brain alongside jabi full stop ibo boys down sharp ibo